Comrades. Mambi anza mambala 1000 years. Mwana mai anibada kuenda tasa. $1000. Kuibata ini. Ndio vatapenga. Utakapenga utakatomanya bani. Sachimbotu nyazotaura kuti makabala 1000 years munoita. Unotongoona nevachinjiri ndichikosuka pana pabva watokona nestepi ichibva yatochinja kawanda obvawadza nematauriro angu nemafambi anobva kudzaiga kuti pane mari apa apa ndinoziva kuti mudala tsaza haisi mari yakawanda sereke kuti mukabva tsaza imari mwana mai tsaza tauta nezvemari ndio panotangira mari haisi mari yakawanda yekuti mukabva mavhunduka zvokusvika pakuchinja stepvhunduka mwana mai nditotovhunduka bhozi tsaza unenge usita kumboibata andona unenge usita kumboibata saka ukazoibata manje iwe usita kumboibata raini rese rinotoona kuti apa zvoona ende 1 week yese vachitoziva kuti apa mari chakaputika mungarire tsaza mudala tsaza isingatenga kana honda fiti mudala watomboibata zvako tsaza yacho vana vako haungazotadza kuti patsaza obvati obhuka huku dzako kana 300 kana 250 kana 300 huku dzako wakangona dzava muchikwere chete muchirungu watochengeta mari watoone mari kudhaya watotanga mari ipapo zvohonda fiti inozotengwa nehuku neproject zvako zvatoita chinitaurira kana ndiwe kuti tsaza isi mari yekutamba nayo mwana mai ngandiibate kaona kuti zvinofamba sei ndada ndiboziva mari dzinobatwa navavanhu kamusikambotaura zvamutaura ukatendera unoziva ukatendera ukanyatsofamba ndokonyasokubatsira mwana kurarama kuna vanhu vane mari dzavo andona kuna vanhu vane mari dzavo seizvo ndandachikutaura kuti ndine mufesi ari akadhipotwa mamuchitaura kucanada akadhipotwa bhipi yangu yakashuta so ndichizanzi mufesi adhipotwa apa nemari yaakasiya so $125,000 maus akaita kuungana so apa mufesi achirwa pasi angu apa imangopiwa akatsaza chete mota kupengereka ndakatarisa mari yose ndakatarisa 100 so yakarepwa so ndakati akomana kuri ndadai na kubata ka100 chake kakuuza kuti 100 iyo unopinda machena mwana wamai unopinda machena kana vana vako so zavatombo nighted kuti adingona kuti chiita upenyu wakadai saka makabata mari yakaita seiyoyo munoita sei chimonyazomutaurira sekuti 125,000 munoita sei ndatorichika bourgeoisie elandlord ndandichadibata zvachose hambatike chekutanga ndichoti ndaona pekugara here pangu panotaura inini pari safe pandotonga ndega inini mhuri yangu ndoona kuti nini vana vangu vese vakuenda kuchikoro chakarongeka here vane zvese zvakakwana here mauniform chichi project yangu ndikadauda ndiite project yehuku project yembudzi kana ikazi ndeyemombe ndatiza ndabhenga mari yangu ndichachevei hapana kana anondishaina uyoyo kana ndina hama inonziva saka life inobva yatochinja unobva kuona ndichikonzi nhasi ndaibata chete unobva watongona ndichikosunga musiwo nguva iyoyo ndichikosunga ubva wakuona kuti stepi yaye munhu ane mari iyi kana matauriro acho taurira kadoro muramba kungasiya ndochanambomhanya ndozokati andikuona kuti maziso andiona mani kana doro ndinombomira zvepave 3-4 days ndichasoronga nezveupenyu hwangu kuti saka right where am I going? Right. Where am I coming from? So what can I going to do right now? So what is mimi already tasa makabva murarame mutange urarama tasa makambori here ndakaribata tasa makaita sei makavhunduka zvichiri kunaka but makavhunduka here pambaba andambovhunduka zvangu zvokuti ndavhunduka bhozi yanga iri mari ndandatora iri loan alright makaita sei ndine zvakada ndiite ndovadapuwa 10,000 ndakapuwa 10,000 something andora mari makaita sei semari yavo izosera pichana manje yakanyanya kuti yakasinganyasodyikira zvakanaka yakasiyadyike zvomaya iyo pandakaibata 1000 yacho ndopandakanazono it was long break but zva2020 hamusati mabata mari yakadai but manje unoziva kuti ukabata mari yakafanirika ibva watanga waona kuti wagadzisa upenyu hwako sei kutakutsvaga kuti kwanambuya ndakasiya chikwereti chemari handiona manje bhosa rese ndakandapedza here zviya ombonovaitira kana kapati kekuti kwashanda uya but tsaza ishoma mudara ishoma but watomboiwana zvako shoma yacho iyo ndichitoishaya handikona handina kana 5 bond ndinitenge bhosa kana musati isati yakuti kwanisa kutenga kana moto zvayo haisi isusu pamari dzatinoti mari isusu haisi mari haisi mari kabhosi ndenge ko kana ini ndichinge ndisiya sandori musi wandiibata wacho neyoka aiwa kandotana brand ndo zita dzamborasika bishana dzozodzoroka manje ozotaka kufungwa ndisakana ndikasimuka mara ndikuenda nefupi andona ukatoshaya munhu anokubata ka paunosunga ipapo unogona kutomhanya bani muziva kutomhanya kuti tamuseve chavada vakutifunga nokuita majokes but munhu achitorwara nekufungwa zveshawo nezvemari kamwana apa tichataura
takuta nezvemari finance gwalangwa mari kai gwalangwa mari noiziva kai ndikatengesa vanhu vakawanda muno mugeto muno zvekuti tanichandira nemutuma $100 muno mugeto muno munhu abata $100 anotanga kutorira atomambo akatomambo kaugeto rich bourgeoisie but musi wainozopera manje ndokwandaga kufunga kuti saka chii chandakaita chine musoro pa$100 ubva yazofunga right ndakatenga hangu kaufu mandaisamba mandatenga mafuta mandaisamba mandatenga mainifomu vana vangu ndo zvinhu zvakatotanga nazvo musoro but imwe yese the rest imwe yese haimboverengwa because haumboona kuti yakafamba sei and inye yaida kupressure kuluxury saka luxury manje ndo zvayakaipira manje ndo zvayakanakira futi saka haumboona kuti zvakafamba sei muda pressure story ayo pressure yakagara inongodiwa but inodiwa zvakanokeka kana zvisina kunokeka mwana wamai haimbomira pressure and imbotanga wambita musoro nemari yacho shoma yacho iyoyo unotombonayo zvako shoma yacho watomboiwana zvako ngoti from heaven from the bush ungonzonzi ndakubuye uko mwana wamai imbobata wakadai so 1000 iwe kokazonzi watumira iri 5000 kutorwara brain samudhara makatosvika mu5,000 munotopenga nayo mari mukai muri kure manje ndotopenga but mukai muri padhuze kurumidza mandibate monitora mondisamba mondigarisa pasi moti right mari idai mbogara pasi kuti mbombondipa bed rest makandichengetedza makakiya dho vari kugedhi kuzangu paimukana wombobuda nayo chebuda chete mbichana ipapo manje panotiedzei papa handibona picha yakanaka handibona picha yakanaka but shuviri yangu noziva kuti chii manje ndogara chinamata mwari ari kuenda mara ndichazofa we ndakafamba nemotikari but ndinoziva kuti chipo ndinacho ndine chinonzi chipo mwana wamai chekuti unoziva kuti chipo chiri kutarisa chakauya pamunhu asina laki mwana wamai ukona ndiri pabasa rangu ndapa basa rangu ndakuda basa rangu unopa kutenda iyo mwana wamai ndinotamba mwana wamai ndinoridza ngoma mwana wamai ndinoimba ine ndinokuitira function yekuti unyasonokuda apa paita pari kusedzwa kana zvanzi parufusha kunyazoti regamufaita regamufaini yachenwa andiona manje aita basa renyu saka ipapo chindizoti ozozonzi washayiwa kana chii washayiwa kana seti apa unyazona mwana achirarama vachidya mari dzavo makosi kari kudiwa iwa unakana usiku hwese watengera kuti unatiko mudhara nenyaya yemufesi mamuchita akadhipotwa mufesi inoziva kuti hasha dzandiri kuzvira mufesi kauyu mufesi yaifana kunge akaita sei sekuona kwenyume before asati adhipotwa aiwa mufesi dai akaziva ndozvishaitika ka dai akaita seko azoziva dai kunonzi dai akangotumira kana andiri inini zvavo aifana kuinvesta munyika yake dai akainvesta munyika kana ngoma kana kamba kana kabhoise kana 2 rooms zvako kana kane 1 room zvako ka 1 room zvekuti manje hapana changa akaita hapana angodzoswa ngozvaari for the last 15 years kana ndiwo for the last 15 years shuwa mwana uno shona manje baba mazava vari pasi chacho kawa madzimwe edu vatinondira vatinosetisira navo vakadzimara vakuramwa ka vakadzimara vakuramwa nevari kudenga vane kuramwa zvachose ende munyama unoita soka andikuona ndo pazvinotangira zvakutenge zvemaspirits manje ari behind that sachiudzira nekudhazipura kuti ngavainveste munyika mavo aiwa kokusiri kunyembawo ngavainveste munyika mavo bozi hauzive zvinoitika mangwana zvinoitika mangwana ndosaka vakaona vanhu vakuru vakudhara vaiti natsa kwaunobva nekuti kwaunoenda usiku rega kusiya waita se andona manje adzi usaita sezve kuti uzoziva kudzoka nekudii andona saka ipapo manje munhu natsa kwaunobva nekuti kwaunoenda usiku saka ukasiya waita se watuka adzi usatuke mvuu mindise usatuke mvuu usati wabira mhiri kwerwizi hauzodzoka zvachose uzo vanhu vanofana kutodzidza ipapo vanofana kutodzidza ipapo chakaitika panyaya yemufesi kao mufesi dai chatiri kunamatira kwaari mufesi dai asvika hake muno paona hama yake 1 yamutambira ikamutambira hama yake ka yombomukansela zve2-3 weeks asingabude gedhi asingabude achikatserwa achipuwa chikafu achikafe kusvika brand dzake dzatakuta vakamudari vanenge vamugwenda bozi anogona kungoziuraya koti anogona kungozviuraya izvo zvisoka kana takatotarisa right now izvo handana zvakaitika mari mwezero koti nhasi saturday ndo paari kusvika paairport atori mundege kuti arikona kana ndege yacheseti asvika ari kusvika manje kana asvika asvika manje haana kana munhu akumutambira chipo chekuti akatofa kudhara andona chipo chekuti akatofa munhu atori pabhedha atori pacritical position inonzi intensive care admesa ndo zvaari pari zvino saka akazoshaya munhu anomukansira manje kana munhu anomubatsira manje papo
hapana anofa anofa because mari yakasiya yakatorerwa ndichiona so apa nemachemere aita so machemere aita mari yakasiya mari ziya 125,000 US dollars yakatorwa yes yakatorwa so ndichiona curtain so yakavhurwa curtain so yakarongerwa pa comfortable so murume mukuru achichema sapa yakatorwa nestate chitaura fanzi dzokera kunyika kwako unobva netight security yakabva apuwa tight security yekudzi asazombofaka any movement yekuti anogona kuzongofaka achimuno abva aenda anokwidzwa ndege abva kana achinofanira kufira kuti nyika kwake ndozvana chindaida kunge andichimuziva apa kunoko hapana zvakaita hapana chakaita ndopabatei papo mandipa kunyanyirwaza siuka hamuna basa ati ndinoziva kuti ndoga kutitiya murombo andinoziva akuru kuti avaiti murombo munhu apa nemaomero akati nyika inoi akavigwa ari mupenyu aiwa zvakaoma but nyika inoi yakatooma munharaunda nyika inoi hakusi kunyeberana inoda manje munhu anechi to put more effort andomati kuzi apa nokwanyatsodonhedzwa mwari anobatsira anoita anozvibatsirawo mwari anochengeta munhu anochengetawo andorobati saka batsirika minisei batsirawo batsirikawo chidani ndozvoda kuti tirarame chiita paupenyu haamufesi ari kundirwadza amwe handinema ipapo nhasi paatasvika so nozoti acharara achifikei acharara agofuma ari mupenyu acharara kupi ndopane nyaya yake ipapo pakatongoshayiwa hama yake about the rest of their relatives vari kutoziva kuti ari kuuya izvi ndozvavari kutoziva kuti ari kuuya saka pakatongoshayiwa wani anonomutambira because haana foni ndokunetsa kwati wani haana macontacts because foni yacho akabva atorwa zvese pakatorwa zvese bvangobuda ari kuti zvahari izvozvo saka pamawani atoti mawani sainini hanguseni hangu ndiri munhu wamwari hangu handina problem ndaigona kungomutora ndombochengeta hangu mukebhini mangu mandogara imomo zve3 kana 2 weeks ndichese mutikansira kuti no mwana mai ndondwari ngatimbodya zvandaidya izvi ombonziwa nemachanzi iwayo anyasina kurwadza kwazvo ombonziwa nemachanzi ombosiwa fishi dzanga achidya kumbeokoza apa ndinyaya yekuti manje handisizozama kana ndikaenda kuyakuti ndomutsvaga ndichitsvaga andoazane vatipo mamastep nyeba futi saka zvepawhatsapp zvimwe zvazo ndezvinyeba ndonwadi saka pawadi but I hope mwari anomutungamirira mwari anomuita but vanhu vari kudiaspora ngatingwezwe shuwa icho wadicho vakadaro chete vanenge ndinofara chose ndibatsirei asi muchasi muchibatsira kuti nyika munyika medu musuwa zvinonzi zvabhenda kwamurika kuno kunonzwa